Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanka kokuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana ujingwa garoka subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nas Zimbabwe. Tabigira inyaya yakaitika ku Bindura, apo senior engineer we Bindura municipality akashaika. Awamurkona arapo anonzi muzondi wa Mushambi arikunzi Murume Uyu akashaika mushure mekunge aita bonde nethaivenda zviri kunzi anga ane problem yeBP zviri kunzi BP yake yakakwira yakakwidzwa nema adrenaline levels akange aita high mushure mekunge aita bonde saka zviri kunzi ndopa akabva ashaika ari pamusoro pethaivenda uyo anonzi Natasha anogara ku chiwaridzo neighborhood muBindura muri Zimbabwe. Nyaya yashamisa vanhu vakawanda vemuBindura kuti chiitiko ichi chaitika muri Zimbabwe. Amene munoona sei nyaya iyi? Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.